Sengizo Tshabangu ozobuda pachena achithreatena vamwe vake, othreatena opposition. Aiwa zvatongobuda pachena kuti Sengizo Tshabangu uyu mukomana uyu aiwa ndiwe regime chete, mukomana uyu aiwa ndiwe ZANU-PF. Pane mashoko auya achithreatena achibatanidzira nende upcoming SADC summit. Sanapenda mashoko abuda achitaura ndopanda kuti wasubscriber wolike wotina on the bell icon. Timira paendo pake anyora achiti, as a senior politician in opposition politics, I am against those that are being mobilized by the Braintrust Foundation to demonstrate on the upcoming SADC summit. I call for the law enforcement agencies to deal with any element of anarchy without fear or favor. Zimbabwe first. Mashoko anotogwa panapa na Senator Sengizo Tshabangu anozviti ndiye senator, ndiye mutungamiri wemain opposition nyika yeZimbabwe. Achipere mushe tiona kuti Sengizo Tshabangu mashoko ari kutaura aya ari kuthreatena vakomana vake vaopposition vanoti iye ndiye mukuru weopposition, isede kuti amira achitenda nemavoices ari kutaurwa kuopposition, ari achiti aiwa ndoti kuthreatenai kuti aiwa tichatoisa vanhu vari responsible kuti vagodhila nemi. Aiwa mashoko aSengizo Tshabangu anyazoratidza matrue colors ake. Tiudze mafungiro enyu muri kudi pamusoro pemashoko ake. Enda mucomment section medu musangana no subscribe kulike pachino turn on the bell icon.